mfana wangu ndeipi ngatitete ndiani asingade lulalula ndiani asingade sumbunyu ndiani asingade kuiwe zvakwana alright zvakwana right ladies and gentlemen ndeipi mrizemda we are here presenting the year end 2018 Comic Awards. New dispensation is in the house. Kotaura katobva ku ndabva kubocha. No. All the way from America. I bring to you Alfred the King Kainga. Yes. Anetsa kubvira pa America. Akati ndira kuitawo. Ndikati kakurega ndipo kadiri. Kupinda pakulabulu. Comic pasta ndinavo. Right. Asingade sombonyo. Iwe. Mazwa mukutaura. Tunonge chikwanzo. Hapo mizwe kunoko. Right, katite show. Right, ndichida kutenda vanhu tanga vakatsikira. Ndanga watenda vanhu vakatsikira. Alright. Heka vakatsikira mwaka uno. Tandra Media Pro. Ndo vatina wakati. Ndinamupana tennis. Shuro. Kana mudara Ramzo wacho. Havadi kutaurwa director but ndo mumwe mudara wacho papa. Filming yese yatinorwa maComic Awards gore rese ratopera vachingonditsikira. Vanokuputisa shine mwene. Ndo 4K mudara. 4K nge mudara kuAmerica. Zvakare ndotenda Leisure. Leisure, it's all about accommodation and leisure. Application inongo download inokudza hotera ndimo wanyowani. Hotera zviri kuitika muZimbabwe. Ukuda kufarira kupi? Shuka ari kuridzepi? Kokanjiwa kari kupi? Comedy iri kupi? Unozvona ipapo. Mahotera zvese ipapo. Transport andikanganwe Zimstew. That's right. Zimstew ndo vakomana vanoti simbi dzese vanadzo. Ndizvo kuvaka kaizvo. Kuvaka ndimune dzimba dziri pamarufu level, window level nedziri foundation. Dzakasiya 20 years kudara. Vari kuti simbi dzese. Chingoti mari tikutumira. Pasina chiri kunyepa mune mega deals. Andozvona. Ndimapa mega deals guys. Right, vari kuti Zimstew yamutoresha simbi dzese pa 10 Kirkman Road uchienda DZ unongoshandisa Kirkman obva wasvika ipapo simbi necement zviri all types of steel dziri ipapo. Cement yaveka chipa zvisingaite ndo vari kutohodhera. Reka ndinomaona. Bozve kuti ndo vakatipa maComic Awards emwaka uno tinoda kuvatenda. Right, tobva tati Alfred ndo wakabata mushini nhasi. Nhasi ndiri pawo. Wati wewe une nominees nemacategory akawanda kana because vanhu vachongo vachita musvetu gore rese maifika kuti hatisi kuzviona tatichizvifirima tichizvichengeta zvino nhasi muri kupiwa maawards yenyu ndiripo. Alfred Kainga all the way from America. No thank you beautiful hande nacho Alfred. Tiri kutanga nepapi ndiudze pauri kudawo statement of the year. Statement of the year yanga yakasimba chakanyanya kunetsa gore rinori. Politics politics matongerwo enyika vanga varipo vakataura zvavakataura. Ndiani ari kutokutanga pekutanga nominee number 1 pamuna Mudhara Chamisa mufano chidiku 40 years ka usati Mudhara mnani 40 years but mumbi kwandiri munhu wese mumbi kwandiri Mudhara kwavara kudiki zvikadzire kwavara akati chiko gore rinori ndudze hanzi kuzvidira chiko something hanzi putting sand in it and Nicodemus chichichi ngatimuone ngataure ega. Jecha musadza. Sadza is supposed to be a finished product. Now you can't say that we will put sand in the sadza, to use your language, when the sadza has not been prepared. You only are able to then put the sand in the sadza post a declaration of a false result. So we could not have done anything before the announcement of the result. We could only do something after the announcement of the result. What did we do to put sand in the sadza? We delayed the inauguration of Mr. Mnangagwa. That is putting sand in the sadza. What is putting sand in the sadza? We have confused Mr. Mnangagwa's plan to have an elaborate scheme of rigging the election to the extent that up to today, if you were to whisper to him, how many votes did you get? He will say, I was declared by the Constitutional Court. He did not win the election. Right, that was Mkomera Mdiga Chiti. When we talk of putting sand, tukutara kuzidira checha, tukutara and spoiling the part. Ndo yakataura Mkomera Mdiga. Aiwa ingari statement ombe. Nominee number 2 ndiani. Nominee number 2 papa ina lawyer wake manje. Iwe anoti Tabani akanetsa ndobva apinda mukoti muyamya constitutional court chichichi ndobva ataura fuck the pig the fuck Alfred pataurwa something but it's just that akati fulcrum of the pith kane kune kaungawedi kacho kanoti fiket pepe ndakati anyadzira pa ekati munzwe ega azvitaurira. But at the end of the day, there's another legal principle which is important. Qui facit per alium
Fuck it, Pepe. That's Tabari Mpofu, the lawyer, and the fulcrum of the PT. Ndiani mwakapinda pa statement of the year. Gushungu. Ndara bobo. Because Gushungu vagara ngani ma statement hopo ka. Last year vakasewa ikandari. Ndoba vati asante sana. This year vakati ndovoterani. Ndovotera Chabisa. Rekatonzi. Rekavataure vega. ZANU PF. I can't vote for ZANU PF. The two women don't seem to offer very much. So what is there? I think it's just Chamisa. Tichidzoka ipapo manje statement imwe yakarohwa naMai Kupe. Ndandisipo vakataura Mai Kupe. Akana nini? Mai Kupe, I remember this is the year that we lost Savi. Yes. And the MGC also lost the election. Also lost the But election. Mai Kupe vakati got something. It has something to do nembudzi. Rekatinzwe Mai Kupe, Madam Kupe. Ipapo vanga vabva kunoda kupisirwa mpakana wafana. As the acting president of the Movement for Democratic Change, I want to categorically state that I am going to work with you every step of the way. Right, so those are our nominees, Alfred. Yes. Ndiani ari kuenda nechinhu. Chinhu chiri kutorwa nani statement regore rinonderani. Mavhota apinda here. Mavhota apinda akataura akati. Ini ndanchigaira kuti pamwe Mai Kupe vanopinda. Kana Tabani. Zvakanzi gore rino igore refulcrum of the PT. Kana usera iroro, kana usiri kuziva tokudirira jecha. Imbodzokera kuchikoro. Unodirwa jecha. Vanhu vanobva kusvika kudirira jecha. Right, which is the next category now? Tichiri pa politics ipapo patangoti politicians of the year. Politician of the year. Pakanakidza. If kana musina kunominate AC Lumumba haisi category masho. AC Lumumba aripo nekuti AC akatanga achita noise nekutanga kwegore. Ndobva aita futi noise pakati parapo. Ndobva anzi wapinda mu finance. Zve one day mdara. Okay. Ndobva bvombodza gore rese. Unoona manje AC because kune statement rogara chairwa na Prophet Makandiwa which I love so much. Prophet vanogara chairwa kuti ukabvisirwa chichichi ukabvisirwa pane rataiti bapu amenokana if you remember. Right, yes. Right. Bapu ndochi ilanga nditi ukabvisirwa lang. Okay. Unoenda kure. Iye akanovhati achingobva nopuwa graft ndobva nokukanda zinaini rona. Bona mfano wakona. Like I said earlier, he's one of the smartest men I've met. He's been asking questions that as someone with a political mind, I have been interpreting into, oh my God, we have a problem. Pay attention to what I'm saying. This country has got unbelievable corruption in government. It's unbelievable. Like, let me tell you something. I worked for Xavier Kasukwere. I worked for Patrick Joao. I worked for Francis Nema. I worked for Chris Mshowe. They were all government ministers. And I thought I saw a lot of corruption. But my God. Mangwana chai. Kumba. One day. Wi-Fi ding. Right. Ndiani mwe nomini wena. But nominee politician of the year. Tuvatesa futi mdara Chamisa adzoka futi. Adzoka futi. Politician of the year. And I don't know why you chose him. And I was not there because for me, mkomana mdiki ini ndongomisana kuti akakwikwidza. Okay. Akamira angasina nguva yakawanda. But akamira. All right. Hazvina kuzopfuura zvazvo. Ndobva vambodonha stage rakambodonha ka. Rakadonha kana kunapo indive aramba akamira. Ndiratidze mavhile. Ngatione. And yes, that was what I'm thinking. It was the falling stage. Yes. He tried. He pushed it hard. So no nakidza kana zvinhu zvichitwa navafana vezera redu vanhu vatakadzidza naAmin handaudzidza hangu naye but ndingotaura kuti munhu waunoziva wari padhuze zvinosipaka. Who is our nominee number 3 ipapo? Tina Thokozani Kupe. Mama Thokozani vadzoka zvakare. Vadzoka futi. Vakamboita fight. Vafana vaenda kwatyira kuzi momuje kasimba kei. Right, but ndirakunzwa kuti Mama Thoko pama results regai timbonoona kuti pama results election
vakanoita sei double click sapose pamaresults ema-election vakanochibata sei vakanobuda nengani ndikati mbona kuti vane ngani ratidza ndo maresults aya aiwa uwine nawa aya chero kuda kuti akansela aya aita chero kana kuita leader wegirl scout chaiva uwine nawa she's our politician number 3 Yeah. politician number 4 ndiani president munovati president handi mune matitle akawanda kuno kuno atidi zvekuti munhu akufarise okay. president kuno havadedzwe nezita kuno atiti Donald president I know kuamerica you can say Donald tichitova mushauta kana kuti Barack kunoku unoti kunoku unodedzera zvinhu 2 unoti commander in chief rambochitaura commander in chief of the Zimbabwe Defence Forces ari zvakare chancellor wema all universities right obva wati zvakare varivo zvakare ndizvese is a father in one saka hakuna kaungoti president kana ngoti Emerson unofana kudedzera right ngatimboona father vachitaura mamega deals chokwadi nhasi tisaradiya svondo rino nomusi wechipiri vakatipa $100 million kuti tibatsirike panyaya yedu yekeshi mukati menyika. but kwandiri inini politician of the year Tinashe Jonas arimo right. Tinashe Jonas, for those that do not know, rekatitangene apa achida unodzura munhu flare inodzi scarf right wona Tinashe, come on. This is not the time. Yesterday you got a chance to speak. We just want to hear Kennedy's side. Tinashe. Let's see. abva ipapo pakudzura scarf ndobva arana kuita president ari kuSouth Africa right president wemuno ndobva aenda kumaballot box ekuSouth Africa president wemuno ndobva akambenera Zimbabwe ari kuSouth Africa chinzwa zvaakazoita vawina ikoko Tinashe Jonas ari kuzvideclare on the declaration rekati muona achizvideclare result of elections. The winning party is the I Do Zimbabwe, uncontested. So I'm announcing the results. The winning party of 2018 harmonized national elections is I Do Zimbabwe. The winning president is Tinashe Jonas. So I'm declaring myself the new president of the Republic of Zimbabwe. There you go. Wamwana mpara wako. Dear president. Achiti vamwe vese 6 months morova pass. Dear politician of the year. Sure. Plus dear president. One. Ameno. Kuno katumziye. Aivachinya somziye. Atatamuonesa. I want dear president. Akavoterwa nani ko pa dear president. Ndimi kamunongoziti diaspora. Ko ungazvikwikidze. Anjani ma V11. Saka pa ma winners anonymous. Vote Tinashe Jonas. All right. Yeah. He is your politician of the year. 2018 ndiye munhu wacho ndiye munhu wekutera hanzi kana tikazonovhota 2023 pana Tinashe Jonas asari kupi ari kuSouth Africa. Beautiful. Right, tiri kuenda papi shamwa. Next category yatinayo is act of the year. Ine ndabuda ipapo. Iwa rekandipaite pa act of the year tine 3 nominees vekutanga ndivachina masa vakadriver motikari dzakawanda vakananga kwaRusape kunovhura bhini ngativaone handisuseke wewe ndikuseka vachina masa vacho right hanzi vachina masa rikatione bhini racho mari estate mdara mari estate but izvinonzi razara. What is the nominee number 2? Nominee number 2 vakaenda kunovhura elevator ndava bheni manyenyeri ka vakaipa saka izvi hazvinine bato raunotsigira izvi hazvisi political zvinhu izvi tiri kutaura kuti vanhu ava vaita zvinhu vachiti vafana vakadhibha ndiani asingade lula tiri kungoramba ichokoti nominee number 3 nominee number 3 weact of the year ndomboenda imboenda unogona uiona mapepa ndogona kugorova pasi kwakapotika mabhomba vanhu vakajamba ngatizvionei.
Shame. That's White City Stadium. Yes. An incident that left the country so worried. Titorine ma victims ikoko inini ndiri muno msaka ndofana kuti ndakadzikama but bomba aiwa bomba rinotyisa kwese bomba but you kufunga kwako act of the end ya aba nda confused because hayi nandisi ndiyani bini rakazara vachinamasa ari baba vachinamasa you take it for this year kuvhura bin made noise apana bin utongotarisa risina kutovhurwa so notoshamisa next year ndesaire chitu ikoko kwarisape right moving on to the next category kwakunakidza manje hanzi kuna cheetah of the year vemhombwa upoho right apa mhombwe dzegore rino mhombwe dzakashupa panamba 1 banani hanzi hauna hasha wamuzive musikana uyo hauna hasha ainzani ko bebe wangu ndachaziya zita asi audio tinayo mira timunhu ngada kudza but ndashikoti nebio why did you not report the case of rape kuti wati murumana anozibabani kwa ayo wati anzani vanogara pano iwe ava wani vanogara umu next umu my dear babadi ye murume uyu I think ndo kwandakawana zvinhu izvi ndaitwa ndikakudza mera ndozvanokuti alright makararana kangani alright kangori kawani chete musi uyo no condom no what papa sina condom I don't think kuti akatomboita condom because akaita zvakundipusha zvokuita kuti kundisandudzira pambenda pakedo patoma chibva kati kwangosha ndikatomugeba kuti vandibata zvinesi panga pakaipa because our mdaro wemunext aba wemunext vakangopinda vakangotiwo haimi ndirangotarisa something pauyu ndobvaotoita se wamuti aundrove ndikakuti aundrove pakaipa ipapo vanhu hanzi vanosvika 20 vakaverengwa vanosvika 23 guys aiwopa akazonamatirwa musikana uyu handiziye mweya uya who is nominee number 2 okay nominee number 2 nditerence alright Terence chinhu chakaitika ndechoti vakatozomufonera vachitotyisidzira Terence kuti ona munhu wawakadai so because Terence akazoita vakazonofilma chinhu vafilma chinhu kwakunochiposta painternet Terence ndopa vemurova Terence ana kurowa akangofonerwa natete zvikanzi ndiwe Terence tinayo tinayo muterere hello Terence ndachiti ndisisi vatapiwa I think you know tapiwa patanga takutarisa phone yake we realized kuti you are the main cause of what she did. Tapiwa committed suicide izvezvi kuNorton. She is normal but isusu tazotarisa taona kuti you are the main cause. Mwari akukomborereni zvawaita. ukangoita anything chakadai makopic awards next year ausari unotopinda ndo zvatinotsvaga izvo musikawa alright last one confidence chimufana changu chipa use chakarova he became famous in a day but unozvachi anofanana nezita rake because confidence yanga ina pairo mamamame angude ngatimuone right that was confidence mfana wangu pa use it akasanganisa mabhezi kuita punch kugadzira punch yemabhezi stone junju koko ovesafanda pamusoro kusanganisa shinira lemon ndiani kati gore rino ndiani asingane lula saka Koli na madam wangu avo na Terence ndiani wine pa hauna hasha 23 aiwa vakawanda saka madam vanotora chinhu ichi vachingoti aiwa wekumusha ndakangoita ka1 naye ngatienderere pamberi moving on yes apa pakandifadza ndandiri kuzvangu kudhara zichiona chi makwaya choir of the year yes mana moms right ini ndiri kuside kwana moms alright iwe uri kupi indiri kuside kwevava aindiruku indiri kuku ngatitange nevangu saka 100
Aiwa vako vakaipa. Hanzi kana wanzwa rauya usazongo vako pese rekatinzwe vako. Alright. Ndenda msango ndowana pabundu ndotanga kumama vakamira ndo zvinofarwa nawakomana kudallas. vakamira manje unoza hanzi rikauya unoitira kupiko nomhanya urwizi choir of the year itai. Yes. Because at the end of the day, vanga a good message. Of course, yeah, beautiful, because we suffered from cholera this year. We lost a lot of lives. But anako kuvaka wakati aiwa katitaure zvinhu zvazviri kuti ndiani ndokuti tizvinzwa asingade ngatiti tese. Right. Beautiful. We're moving on. Yeah. Artist of the year. Vamwe vangu ka ndimuridzo pana Soldier Love fanori kumbaro nani futi ngatiteitese ndiani right rekatange nekuona ndiani tozonoti vamwe vasha so ndiani ruwatsanodanta ngatiteitese eroita ndiani asingadelulalula asingedikumbula bulusula asimfana anopengo anonzi Windsor. Aiwa akaipa mfana ane inonzi lyric content. Yeah. Urikona even ziso rake rinokudza kuti mfana has got a brighter future. Asi zvinoreve akadzidziswa nani mamwedza Fantana Levels. Iwe mfana wa Fantana Levels. Wona Levels. Okay. Saka ndiye akatora ipapapa akati ndiani anzisumbula kuita sei kulabulushula. Ande don eko ndimuridzo wakanetsa ne. Ndinakaza ngatorwa picture chichichi kupi amengu denere chimwe chimoko madhamu akati uri kupi uyakuno zvikanzi handisi kubva ini manzura ndakatozera anga kusungisa madhamu raf hanzi madhamu watondiviringidzira joy yangu afana wena. But we also have got Chimba Ganka. Yeah. Unoziya one thing I love about Soldier Love is in mudachitoverenga mupepa arunzi asungwa futi nasi Cape Town akasiya futi ati ndibhuke show ndouya akati andiuye abagiriwa big nendege kondisuka style dzedu dzekumbari ndo zvatinoita. Soldier Love Chibaba, who is our artist of the year? Ngatiteitese. Windsor is the artist of the year. Vamwe vakutaura manyima kanjiwa, manyima winki, manyima vakazoya kupedzisira. Avamire nemfana. Vana anonyora. Ai wakaipa. Ungekope Ronika, ungatore Ronika. Tikutonomuona mangwana mfana iye. Windsor. And the next category. All right. Takwenda kumabato makuru. Anonzi organization of the year. Yes. Yeah, pane zvakaitika imba. Pane shi. Zimsek number 1. Vagara vanogara vari mumacomic awards gore negore. Last year they were there. Vanogara vane gore nebepa rakalika. Vanogara vane chakati chakadai. Rekati mbonzwa mhosva yavo yegore rino. Hanzi vaida kuti vana vadzokorore English. Nekunetsa kwainoita chirungu. Mbotaurire chirungu chakwamerika. Aiwa ndinozofuira. Right. Zimsek is our nominee number 1. Who is our nominee number 2? ZRP. Zuva redu repei azimpurisa rinokara porridge zuva rese pamba aiwa ndiroya. ZRP has been troubling people. Yes. You will not hear. Okay. Namboenda newe pepe ukangoona zvaitika zvamboputika inonzi temporary. ZRP now and again ringorwa temporary nevanhu. Yes. But pane zuva iri ndio zuva ravasingakanganwi. Wona neni wona wazvona pachikandwa waona kuti mpurisa adona anotienda wakomana anandodaro but waona vadonedzwa. Beautiful. Ndiani nominee number 2? Kwakazoita jambanja kukereke AFM. Achechanetsa. This year belonged to AFM. Kereke ndara yanga ngori aisi yenyu yayedu yakuno yakwedu apa unoze rekati mboona rekati ini ndine 1 chete panotaurwa navanhu kuti imimi atikuzivei asi achimutaura nezita kuti comic pastor atikuzivei rekati mboona
No, please don't. Internet drafted news. Even yourself, you're suspecting. The nation. I don't allow you. I don't allow you, Baba. Right, so who is our winner anyway? But abaka ndobona uzona vanhu vakuenderana kunanga kuchechi ngathi mina otsvaga sekuru bhadha who is the winner? ngatipe AFM aiwa mdara ZRP Organization of the Year because uona pawataka wabvisa mumaspai vakati chero mukatibvisawo tinodzokawo ZRP is the nominee Organization of the year. Moving on. Yes. Yeah, tapa. Iwe. Bafundisa. Don't when you go. Prophet of the year. Ayotaura wega ninde ndakangoteerera. Ndizozvo. Prophet of the year tinokutanga uya anonzi passion, prophet passion. Ndobva kana tichipedza kuti vasitonyeni tokataenda kuchechi. Iwe. Una wega. Vashandi vangu vanogona basa nokuchengetedza bhoti yangu. Ndinoda kutenda Mwari neupenyu hwakatipa panapa tina Apostle Gamla and tina Prophet Muzeve Boateng Israel Matthew. Vari muno muBhahamas zviri kutsobida zvichitswabada kusvika patsvibiri. Zvekuti tichibva pano manheru tikunorova sitonyeni. Tapedza kurova sitonyeni tobva tati stikeni. Ipapo tenge tapedza kunamata. Tobva tangoti kabam. Kusvika One thing I love when I know but one thing I love about Prophet Passion, it is so free. Ozindo mataura dzachita kuti vashandi vangu vari kubata bhoti rangu zvakanaka. Vanoshanda nebhoti. Tina Prophet Boateng na Prophet Ningi. Tinakuzonorowa tikapedza kurova sumbunyu torakuzolera kulabulushula urukangana kulabulushula aba ndipapa mdala apa munorowa le nominee number 2 nominee number 2 kuma prophet ukundiba makandiwa this papa and then I'm not going to give it as an award but it was a statement it was a solid statement rekutaura kuti kana iwe Alfred usiko auko watorasika hanzu kasandiona ini kuri wataurireiko papa wataureka if you get to heaven write this down you get to heaven and you don't find me there, you have gone to hell. That's not heaven. Because everything that should be done for a man to secure his life in eternity, I've done it. I've done it. I've done it. But vangakachena zvawo. Vangakachena. And when I talk of word, if you really want to hear word, yes. And apa City Sports Center Sunday. Okay. Unozviwira. Unozvinzwira. Awakusapota mwangu. Kamfundisi ndingati andira saka mwangu. Alright, kuti nemfundisi wokupedzera vamagaya. Prophet changu. Ndovavati vawana chima. Aguma. Whether you believe it or not, I don't care. Rekati mbonzwa, inena ndikusukuda ipapo. Papa ndiri kuwaisira pa lipstick. Papa ndo paka. Andina papa this lipstick rega watawe. This lipstick helps people with low blood in their body. If you use this lipstick, it increases some tunoziya mageto youth nematrima zvimwe zvanenge wataura kwekutanga. Papa wangu wataura kuti for example, if I say this lipstick, imi makungotrima pengoti this lipstick makutoenda kumberi. Inowedzera ropa. But who is our prophet of the year? Ine ndo apa passion. Prophet passion. Handi smart inotangira kutsoka. Uku. Iwo sade farisa. Ukaenda newo kutsoka zvinhu zvese zvinodhakwa. Zvinodhakwa panapa. Kutsoka kwako andikuzaza kwakaita. Siyana nazvo. Right. Yeah, takuda kupedza. Mambara of the year. Sekurongo wagara chiti uri mambara iwo. And the Mambara of the year award inogara yakamirirwa sponsored specifically by Zanox Men. Okay. Ndova kuchenesa. Ndova tipasibati. Ukabatika ukarowa akasike muno. I don't know. Zanox Men ndova kuti rova. Heavy. Ndamunovaona. Ndiani Mambara of the year? Mambara of the year tukutanga navamthulule Ncube. The minister of the Texas Ranger Finance. Mdara vakanotaura mdara Mthuli Ncube vachingosvika vakanokandira vanhu 2%. Yes. Kana uchitenga anything rubatwa 2%. Swipe, copy. Ndobva vanoti duty $.
svikanzi nemadokta majunior doctor kana mati duty $US imimi chiti bhadhariwo nema$US ndakaitwa nagogazi gogazi ndichivatumira mari kubva kustates zvikanzi kutumira plus 2% vakundirawo 2%. Right, vamutole nqobe izawo mambara number 1. Number 2 Obed Mpofu. Obed Mpofu mina ngizomkhulumela. Okay, mthawulile. Hayiwa, ngizomkhulumela. Okay, mukhulumele. Ubaba wethu Obed Mpofu akazange wabona ama-diamond. Siyawabiza bathi sithi ngama-diamond. Okay. But 1 week later tazona mamwe mapicture rekatidzone. Obed Mpofu ndiye mambara wetu number 2. Mambara number 3 ndi Mr Bean. Usadaro makura mantungu atsimbirira mdara wedu. Mdara chini namazera. Iwe konti katichi. Aiwa but it's a show mdara driver motorcade yes. Kwarusape. Svika kuyemovhura bhini. Wombe. Aiwa rega wazorodzwa. Asirazara. Wazorodzwa. Asirazara. Panzvimbo pondo pana uyo. Okay. Tichamuona ugore rinouya. Ndizvozvo. Saka mambara of the end yani. Ini kwandiri hamtulini vantu arikuremedza vanhu varemekwa mambara of vanhu varemekwa tapedza kamakombika wadzi apera wena apera aiwa pasara 1 ndiudze pasara musungwa wegore right Gerard Sekano but unoti muchidzika ina ndausungwa aiwa hauna ndasinousungwa ayo ndine mavi 11 andina ngatiboradza yake wataona usungwa aiwa unoona aiwa nemuchester simbi kakutesta kuda kuona kuti koflow yangu agara ngachitesta zvinhu zvodari yesauka munotonderera mazuva ano kuno kana une mari chete seyangu yandinayo unotorwa so ndiudze vakapinda mukategori iyoyo wekutanga jinimbi mdara genius chimufesi chedu aiwa igudu mdara igudu mdara vamutora mdara ndikati ko inda toita mahashtag free jinimbi mapinda mustreet free jinimbi chiriko kudala asi apa ndiri ndega iwe chinasikadongureza nomini number 1 in the masungo of the year but ndakudza Gerard Sekano vanopinda mujeri imomo vanorwacho okakipati mdara panoza zvandakamufarira vaenda ikoko mvabvunza vanhu vese kuti ko vane mubatwa zvakanaka mune mibhedha here zvikanzi naumwe ndakabamba ndomasi handina kukwanisa kuwana bail re50 dombi 5 years muno vabhadhara gudu munhu gudu munhu ane pamusungwa number 2 Oscar Pambuka. uchirumzea Oscar ndimukhetsa the news read by Oscar Pambuka vari mukati vasanobude vanonga vapiwa bheo ndovapiwa nasi vapiwawo nasi sindozvo zvakanakira unoti ukangoti pindewo today wopiwa bheo saka isusu tikaita kana zheti redu toona ngopiwa bheo gara wakachengeta mari ndiyo ande nomini number 2 number 3 mudara wedu webvudzi chena ndaragena bari mastendi dzakamborwa handisi kuti ndine evident ndinongofungira andingataurhanzi bhegi vakaonwa nebhegi heavy hanzi vanga nebhegi padeni hanzi hatisi kuziva hanzi tatisipo hanzi hande nomini number 3 ndivavo number 3 vase vari 3 vatokwana saka iwo unoti musungwa of the end yani pane vese vamwe vabhegi vanaro kudzimba but havana kubatsira mumwe wacho ko wikine vanhu vapinda sewikine aripo dukla vakapiwa mari yeproject yemagetsi iwo wainzi ukapiwa mari yemagetsi bhadhara magetsi unochirukazi yakamboka Langton Dale amaipoyowe musatange kundivhiringa uchirukazi ndakakanganwa but ndakoita ngoita vaziva right musungwana vasemfo wedu ndi sewicknell saka musungwa of the end yani it's anonymous vote here mda jinimbi chine asikadungura vanovana andi vanotenga nema-KFC nemachikenini apakaitwa pati jeri nemagadi jeri chaingo yainzi sankai in chikuru handisungwa ifuti mdara ona wasungwa wakuti dzosungwa ifuti vanokanakirwa mdara so he's our winner of this year. Ladies and gentlemen, that reps the year 2018 Comic Awards. Yes, tichida kutenda vanga vakatitsigira Tandra Media Pro vagona. Yes, Zanox Men yakuchenesa Stew. Yes, Zim Stew ari kuti hemtenge simbi pana but 10 cake. That's right. Ndoko dzinowanika Nessie Mende andikanganwe Akolesia vari kuya ku holiday download aka application ikapo download it now over wangoti Akolesia madhira akobva ita se
Bo, till we meet again January, tapeza ma 10 days. Ciao. Gati teitese. Windsor, I can maintain us, catch up to the maximum. So, Diani, what I know, Danta. Gati teitese. All right, Diani, I think